Yo, what's up guys? Welcome back to my channel, Nose Media TV. Can I first time you go here, please subscribe, comment, share, like. Then kune anonzi permits. Permit inenge yava yekuti zvavambotaura kuti kunogona kuva nadeveloper ari kutengesa. Developer iyeye kuti achizonza akacheka kana kuti akasubdivide mastands panozobuda stand yauri kuti uri kutenga iweyo. Panofanira kuva paine permit yakapuwa. Permit iyoyo kuti izoti yavapo panenge paita anonzi iwo consultations departments akawanda vana city of Harare vavo, department of physical planning, zvichibva nekuti iri located kuarea ipi. Saka permit kuzona yabuda inenge ichitaura iyo kuti zvese zvaifanira kuitwa madepartments ese aifanira kutariswa achibvumirana nekuti pave neproject iyoyo kubva pakutanga nekuti stand yako iri paproject ipapo zvakatenderwa pamutemo kana yakaapuruvwa permit iyoyo. Kozoita inonzi iyo development permit ndo inenge ichitaura manje kuti permit iripo iri kutaura kuti pakasubdividwa asi iri kubvumidza munhu kutanga kunovaka kana kuti iri kubvumidza kuti madevelopments kuti ave aripo. Chiri kuzoitika chiri kuita kuti vanhu vasangane nekubirwa, vanhu vari kumhanya kutenga mastands asati abvumirwa pamutemo. Saka iye anenge atobvisa mari but approval inenge isati yapiwa. Saka approval iya ikarambwa ndo panozotaura vanhu kuti takadyirwa mari nekuti mari ine yatobhadharwa kare. Saka zviri wise kuti vanhu varakidzwe madocuments ese iwayo ndo avanochizofamba nawo manje kunoita yatiri kuti due diligence yayo, kuenda kunokonfema kuti permit yawaudzwa kuti ndo photocopy yepermit yakaapuruvwa iripo iriko here zveshuwa kudepartment of physical planning, iriko here zveshuwa kwaland surveyor, iriko here zveshuwa kucity council. Then patitle deed rinovapo nekuti property inenge yakaenda mumaprocesses ese ekuzoti yabviswa muzita repanotanga kuitwa yatinoti parent deed, nzvimbo painenge ingori hombe isati yaitwa tuma subdivisions tudiki diki inenge ine title deed yayo. Asi panonzi pakuda kuitwa subdivision, pakuya masubdivision permits panozoreva kuti tuma stands tudiki tuya twakufanira kuita matitle deeds atwo ari kubva paparent deed kana kuti pamother deed. Saka kana property yauri kutenga ichinzi ine title deed, zviri kureva kuti paunoenda kudeeds office kuti unoita verification yako iri kufanira kuva itori netitle deed riri muzita remunhu ari kuti ari kukutengesera. Pasina izvozvo zvinenge zvitoreva kuti stand iyoyo kana kuti property iyoyo inogona kuva isingatorrecognizwe kana kuti isiri musystem yeplanning, zvinozoita kuti uputsirwe futi. Saka nenyaya yekuti vanhu vari kuuya fake title deeds, fake documents akangosiyana-siyana, zvakakosha kushandisa vanhu vane ruzivo vacho nekuti ukaripiwa title deed unogona kufunga kuti wapiwa title deed asi riri fake. Saka anenge ane ruzivo ndi anozoziva kuti iri itori fake. Magweta acho takasiyana futi, kune anonzi maconveyancer ndo anoita zvemaproperties. It's not every lawyer who is a conveyancer, but every conveyancer is a lawyer. Saka kana uchida kuita zveproperty zvine chekuita neproperty chete unofanira kuti ukaenda kumaloya unoti uda kukumbira kudhila naconveyancer because ndiye anozova neruzivo rwakadarika rwevamwe maloya in terms of zvinhu zvemaproperties. Pamusoro Prophet, ndoda kutanga kupindura mubvunzo wamambobvunza pekutanga wekuti pamunopedza kusainirana chii chinoitika. Ndinoencourage munhu wese ari muno kuti paunoenda ukatenga stand yako, paunopedza kuita payment yako, musi iwoyo ibva imaenda kana iri yecancel session ibva imatakurana iwe nasela wako mobva maenda kukanzuro monoti tauya kuzoita session, munobva mabhadhara mari inonzi session fee yekuchinja zita kubvira muzita remunhu akutengesera kuisa muzita rako. Ipapo ndopa wapedza kuita session kubhadhara session fee, you should expect kuwana imba yoyo yako iri muzita rako in 14 or 21 days. Kana imba yawatenga ine deed ndopaya pambotaurwa nagweta kuti wafanira kuwana a lawyer inoita inonzi conveyancing, yakuti unobva wanobhadhara anonzi matransfer fees. Vanhu chinotikanganisa chinoita kuti tibirwe ndechekuti atidi kubhadhara mari kuzvinhu zvinotibatsira, tinoda kuzoburitsa mari tabirwa. Paunoenda kunotenga property, kunyange ukada kushanda naagent,
enda unoshanda na a registered agent. Kune ma-real estate agents akarejistwa kunonzi ku-estate agents council pa Newlands up. Izvozvo vakabva pa Newlands vamuna enterprise. Ukatsvaga kunonzi ku-estate agent council, woenda wobvunza kuti ndasangana na-agent ningi ati anoshandira kambani yekuti ari registered here, vokuti ari registered. They will guide you mukuwana property. Wotsvaga a lawyer who is a conveyancer anonokuitira transfer. Saka musi wawapedza kubhadhara iwoyo, gweta rako ngaribva rakusainisa mafomu and wobva watobhadhara inonzi transfer fees kuti zita richinjwe. Process yekuchinjwa kwezita ichitanga ku deeds office, munoita anonzi muZimbabwe interviews. Saka ukaona watenga property ine stand hausina kubhadharira transfer fee pakaitwa muZimbabwe interviews, then patove neerror. I think most of the things has been highlighted by the previous speakers. So in the circumstances, ndiri kungoita hangu ka critical analysis ke kungoti. For the present moment, there are a lot of fake things happening in these agreements of sale, such that before you reach the agreement of sale with the munhu waunenge uchitengeserana naye, unofanirwa kucheka the authenticity kana kuti mamiriro echokwadi emadocuments acho eawo. And madocuments anoitwa search ku deeds registry office, as well as plans nema-maps e-surveyor general's office. Then ma-laid plans acho yawo anokuvhurira kuti iyi ndo property iri on sale ende iri mumazita aananhingi naananhingi naananhingi. Then iwewe wozotsvaga the relevant lawyer wacho anodila in those particular issues, because vazhinji vari kufekwa nevanhu vakawanda, nekuti vamwe unotoona vakamirira vakapaka chaizvo mota dzakanaka kunze kwemaoffices yawo, voti hamauya muruda nezvechi, uya panoti kuitirei. So verification of those particular documents ndo inoita kuti unge waakuziva chokwadi kuti chinhu chandiri kutenga ichi chiri registered ende chine matitle deeds ende masubdivisions mamwe ari kuitika yawo zvinenge zvisisipo. Then wozoenda pa the agreement of sale with the relevant documents dzese dziripo patori nefile, then wotsvaga mawitnesses pakuzosaina that agreement of sale, then zvese zvaakuchiitika kuti watenga property yako nemadocuments ese akakwana. I thank you. Nyaya idzi ndasangana nadzo dzakawanda, vanhu vachiti ndakabirwa chii. Saka ndiri kuda kuti vamwe vari pano vabva vaziva kuti kutenga chinhu chine gwara nenzira dzatinofanirwa kudii kutevera. Handitika tisati tangoti ndatenga. Kutenga chinhu hakusi kupa munhu mari kunzi chako. Pane madocuments anofanirwa kunge ari pamutemo achitaura kuti zvechokwadi chinhu makadini makatengeserana. Right. I think pana gweta vamboedza kutsanangura pa issue yemagweta. Pane maofisi matatu aripo. Okay. Kuna anonzi general legal practitioner anokwanisa kuita zvose. Kozoita anonzi conveyancer anoenya kufocusana nenhau dzemaproperty. Kuna anonzi notary public ndiye munhu akakosha. Saka kana muchidhila nemaproperties ende mukanotarisa mutemo bepa rinowanzogamushirika kumahofisi akasiyana siyana, kune inonzi a special power of attorney. Special power of attorney haingogadziri tichifonera pamafoni tichingotaura tichiri. Munhu anofanira kuno appear before kuenda pamberi pagweta. Gweta vo verify existence yemunhu, votora maparticulars yake, vo verify kuti munhu anonyatso exista, munhu ndiye muridzi wechinhu chaada kugadzirira, o make sure kuti signature yaari kuita ndo signature yake. Saka panofanira kunge pachishanda a special power of attorney. Haingoitwi kuma commission of oaths or anywhere else. Inofanira kunoiwana, inofanira kungoitwa chete munhu ano appear before a notary public. Notary public office ino recognize pamutemo kuti munhu achaita due diligence zvakare, ino make sure document randa kuobtaina iri richange riri document richagamushirika kumahofisi akasiyana siyana. Ndosaka gweta vari kutaura kuti haungangoiti tiri pafoni uri ku-UK uchinda kugadzirwa power of attorney. Kana zvatoremesesa dzimwe dzenguva unogona kutono appear kuna notary public anofanira kunge ari kujurisdiction kwauri, but also munhu achazenge nikikini notary public anofanira kuisa information yake kutira kuti vanhu vachazenge vane document they can also want to verify kuti munhu uyu akaappear before you here kuti I execute that particular special power of attorney. Ngativaroverei maoko, vakadzidza vakomana ava.
chakuti rasa chirunguka chirungu chakuti dii chatoti vhiringa vakadzidza vakomana vanditika haleluya. Saka ndiri kuedza kutaura kuti zvakakosha kuinvolva magweta munyaya idzi. Ndo chinhu chandabata kumagweta ese. Mazvinzwa ka? Vari kutaura kuti musaite nyaya idzi muri chii? Muri mega mangwana zvinozodini? Zvinozonetsa. Mazvinzwa ka? Saka mukada kutenga mota, mukada kutenga dzimba chatadzidza kumagweta aya, iwai imbotangai mafambira magweta muwanzwisise kuti pane hama yangu ari kutengesa chi imba, pane hama yangu atada kunitengesera stendi kujeyi uko, ndinozvifambisa sei? Zvimwe zvacho isusu tega hatingazvibata. Handimanzwa kuti akurasikana notari kapa. Saka bheta isusu tingoenda kupi? Ikoko handitika. Kana taakuda kutenga chinhu bheta titakure nyaya dzedu toenda kupi? Koko. Mapanzwa ka? Tikada kuti watidzidzise tizvibata, aiwa tiri madofu hatizvibati. Iwo regai waite basa rani? Ravo. Handitika? Saka pano chandadzidza ndechekuti munyaya dzekutengeserana ngativatsvagei vanhu ava. Manzwa chirungu chacho ka? Ichi ana pawofu ndi pawofu chichi. Unozochigona here ichocho icho? Bheta kungotsvaga iwo wachiita zvipi? Izvozvo handitika? Saka dzidza hama dzangu kutsvaga vane ruzivo. Ndo zvandiri kuedza kutaura pandiri kuti varume vakadzidza ngatitsvagei vane ruzivo rwezvekutengeserana kana taakupinda munyaya dzekudini? Dzekutengeserana. Vangaite zuva rese vachitidzidzisa pano pasina chatabata. Chakangokosha ndechekuti wewe ukada kutengeserana stand enda unowatsvaga. Ukada kutenga mota enda unowadini? Iwo ndo vanozokutuma manje kuti enda unodai, chienda unodai, chienda unodai, kana kutengeserana kwadai kwapa mutemo. Handitika? Saka ndine chivimbo chekuti tadzidza. Handitika? Manje tingazopuwa amana imbondipayo $60 vangani kuti ngowatiwo 2020 mbondipayo tingowa 2020. Zvinonyadzisa. Tinoita vanhu vasingatende. Cancel here you are. Tine zvishoma mwana wamai utiregerero utiri chechi. Uyai cancel. Uyai Uyai yenyu.